Makadi yenyu mama? Tiri pedu Makadiwo. Inini zita rangu ndinoitwa Sokostina kana kuti Pelagia Kwampurwa. Ndiri mutori wenhau kuSly Media TV. Ndikaziva kuti ndiri kutaurawo nani? Muri kutaurawo naMoneni Nhongo kana kuti Mai Masakadzi. Mai Masakadzi. Alright, ndinotenda. Ndinovimba amai makatinyorerawo kuSly Media TV muchiti maitawo dambudziko rashungurudza mwoyo wenyu. Dambudziko iri riri kuti mune vana venyu 4 asi pavana venyu vamakabereka 3 vacho vana vari kurarama nehurema. Hurema uyu chiri kunetsa pauri ndokuti vana vanotanga vari vadiki vongotanga kusafamba kureva kuti vana venyu havasi kufamba. Uyezve vamataura muchiti imimi muchitarisa dambudziko rine vana iri riri kuita sekuti dambudziko riri kukonzeswa neukama neushereketwa hwaari kuitawo, ari kuitawo divisi rake. Sakawo nhasi ndasvika pano kuti tikurukure tiono tingabatsiranawo sei nemhuri yeZimbabwe ichinzwawo dambudziko renyu. Kana kune vanokwanisa kukubatsirai vanokwanisa kukubatsira nekuda kwedambudziko iri. Saka regai tipinde munyaya mama, mutitaurire kuti dambudziko iri rakatanga sei. Nhau iripo ndeyekuti ini ndakaroorwa 2002. 2003 ndobva ndaita mwana abva ashaya muna January. Ndobva ndagara 2004 ndobva ndakazoita mwana umwe mwana iyeye paakasvika gore anga akutofamba. Akazongomuka umwe musi asina kana simba, asingagoni kufamba, asingagoni kuita sei. Saka zvinhu zvakandikatyamadza kuti sei mwana uyu adai. Saka pane akazouyawo pamba avinga murwere airwara pamba. Asvika ndobva aona mwana akati pane mwana wandiri kuona pano, mwana iyi anokambaira. Saka ndizvo mwana uyu ndaona ane chinhu chaainacho. Kune vanogona kubatsira, vanogona kumubvisa nekumberi muchiuno umu kana kuti nekumashure kwake. Saka takaitawo saizvozvo, ndobva iwo akati handigoni kubvisa asi kune vanogona kubvisa. Zveshuwa takatsvakawo munhu mubatsiri. Mubatsiri akauyawo zveshuwa. Asi mubatsiri akataura akati nhau iripo ndeyekuti pamba padhoo pamunopinda napo pane hushereketwa huripo, pane nyoka iripo yakachererwa ipapo. Plus mwana akagara pakati penyoka. Akada kusimuka anobva yamutaridza musoro, akada kuti asimuka anobva yamusimudza musoro. Saka mubatsiri uyu akati chicherai pamukova penyu apa. Ende vakachera vari vega. Ndobva atobvisa hembe, ndobva ataita sei akatoti inini handina chandinacho mumaoko kana pai kana hembe ndabvisa. Ndakuda kubvisa chinhu chiri pamukova apa. Saka mubatsiri uyu akabvisa chinhu ichocho, chakatanga chakafuta kudai, chichizodzika chobva chaita denderedzwa. Asi chaifema chinhu ichochi, chichimwaiwa mvura chichibva asi mubatsiri uyu akatanga kunhonga mabhaketi anga ari pane maruva chii zvinhu zvakatanga kunhonga achipotsera. Asi pane wehukamba mumwe chete akazobuda mukati mevamwe vanhu abva amhanya akanopinda mumba make. Hatizivi kuti chii chakanoita mumba imomo. Mubatsiri akanga ari kumashure achiteverawo. Vakanga vachizoteera rimwe gurupu rechi3 ndo rakazongosangana nemubatsiri uya nemunhu wehukama uya vakutosekedzana vakuita nyaya. Saka zvinhu zvakanetsa vanhu kuti sei zvadaro saizvozvo. Mwana akazobviswa zveshuwa chinhu chiya chaitaurwa, akachibviswa nekumusana nepachiuno apo, ndopa akachibviswa nacho. Akati mubatsiri akazoti munozouya svondo rega rega kumba kwangu, mwana uyu aiwa anofamba. Ndobva svondo rekutanga takaenda zvikanzi hapo aenda kwakati, akatofamba rwendo haana kudzoka. Pataenda futi haana kudzoka. Takatopedza futi gore mwana uyu atodzokera futi pasi, anga kutanga futi kutosimuka abva atanga zvekudzokera pasi. Uyu mwana wekutanga. Zvadaro saizvozvo mubatsiri uyu akazodzoka pazoonekwa but ndokutoda zvimwe mombe. Tikati hapasisina. Ndobva tagara ndobva ndaita mumwe mwana wechi2. Mwana wechi2 aiwa hapana dambudziko, anofamba, anototaura zvese. Akazotwa gore ripo? Akaita 2008. Alright. Ndobva ndazoitawo 2013. Wa2013 akagara kutozvara vana vandinovazvara vari normal delivery. Zvese pamakadhi avo zvese hapana chinotorwa kuti mwana akazodai kana kuti akazodai. After mwana paanogara kana kuti akutanga kukambaira ndo panogona kuuya dambudziko. Iyeyu wa2013 haana kuzokambaira, simba hasisina mumiri, asi kugara anogara, asi kukambaira hapasisina. Tambofamba tambopinda futi munzvimbo imwewo inobatsirwawo. Tasvika ikoko
vanhu vanongotaura zvikanzi asi mumusha menyu mune zvirimo, mune zvakawanda zvirimo zvibatwa neushereketwa huri mumusha menyu. Umwe wacho ndo hunosanganisira pavana apa pane vanhu vakawanda vanobata mumusha. Alright. Ava vachiti sorry mama, kana vachiti mumusha menyu varora musha kwamakaroorwa here kana kwamakabva imimi? Vaitaura mumusha mandaroorwa. Kwamaroorwa. Ndo mavaitaura kuti mune ushereketwa hurimo munosanganisira nhau dzengozi, nhau dzezvikwambo, nhau zvakangowanda zvavakataura. Saka vadaro ndobva vatipa zvavakatipa. Isu kuno ndobva takutanga kushandisa sekutaura kwavakaita. Vandazoona zvinhu zvinenge zviri kutoita wese apa tatabhadharisa futi mari. Mazuva acho yaitova mari yaitonetsa, takabhadhira almost $400 imombe futi. Ndobva takushandisa mari zvinhu zveshe. Andati mwana uyu anenge akutoita futi wese. Zvikanzi nemurume wangu rega ndivafonere. Ndobva vavafonera mai vakatomboti edzoserai muningi wamushonga wangu wamakashandisa izvo ndoudzosera kupi makaita sei makandipa dzorerai mari yangu. Kana maramba kudzorera mari yangu ini ndakutenda kumapurisa ndoenda kwachief ndokwira bhazi ndouya ikoko. Saka mai vakazotumira mari ya paEco Cash. Vanzwa nhau idzodzo ndobva vatumira mari paEco Cash. Vaiva mubatsiri maya? Vaiva mubatsiri. Ndobva vadzosa mari yayo paEco Cash. Ndobva tagara ndikati inini hangu zvekuchaita mwana ndichada ndaneta zvokuti ndirambe ndigobereka vana uye ndichishungurudza vana nekuti uyu mukuru uyu anga akurizina. Paakaona mudiki wacho uyu ane wa2013 asingachafambi ndobva ngoti mama zvatanga zveri. Mana ngoti ndo zviripo ndodini. Apa uyu mukuru haasi kutofamba? Mukuru wacho haasi kutofamba. Alright. Kureva kuti nazvino haasi kutofamba? Nanhasi haasi kutofamba. Ndobva tagara apa zongoita umwe munhu uya kuma3 years zvikanzi madi mamboenda kuchechi kwatinoenda kunobatsirwa vana zvisho vana zvitosimuka zvitofamba handi. Ndobva takaenda kuchechi kuya tikabatsirwa vakatanga kutotsanangura akati mimi hamuchamboda zvekuita mwana. Ndikati chokwadi. Zvikanzi aiwa mwana munofanira kutoita nekuti kuita kwenyu mwana umwe kuchaita kusunungure vamwe vana. Ini nekungobhilivhawo semunhu unenge wapinda muchitendero ndobva ndaita sei? Ndobva ndaita mumwe mwana ndiye wechifumu abvaita musikana. Ndikati sezvo uyu musikana akafamba aihope uyu anoita sei? Anofamba. Ndikuona mwana atosvika pa7 months kara kugara zvese kuita sei zvese akakutokurumidza 7 months mwana akutosimuka nezvunhu matebho achibata chisimuka achiita sei. Ini ndoita zvekutengesa pandine ndichicheka huku paipai mwana anenge aitomhanya kutobva kwaanenge ari kumhanya uye osvika pandiri kuchekera paipai otobata hapana kuita nguva mwana flu ndokuti enda nemwana kuchipatara. Tikati apada pamwe flu yakamurova zvakanyanya mwana haachatokwanisa asisina simba haachatogoni zvaita zvese zvekusimuka zvekumuka zvekumira zvese zvatoti ngonjongonjo. Ndobva ndaenda kuchipatara. Nekuchipatara vakati regai timboona vanonge vakutarisa history yekumashure. Ndokusaka vakazokurumidza kuti regai timubatsire tione kuti chii. Ndaenda kuzvipatara iko kunoitwa zvevana maexercise vakambotanga vachiti delay walking. Saka nenhoroondo vakuchiti takutongoiti muscular dystrophy. Asi machiremba anotaura kuti muscular dystrophy haibati kumwana musikana uyezve muscular dystrophy haibati kumwana asati ambofamba zvekuti anongotanga kungonzi ane muscular dystrophy asina kumbofamba. Saka vari kuzama kuti vanyatsotsvaga kuzvipatara. Saizvezvizvi akabhukwa inonzi anzi genetic. Ini handizvi genetic yacho chii. Saka ndakatoenda ndikandongonobhuka ndikandosodzoka mumazuva vakataura kuti ndosodzoka kune musikana mudiki uyu. Ndiri kungotenderera ndakasvika nzvimbo dziri kure ndichingofamba. Pano pandanzwa ndamhanya ndasvika vamwe vanofona huyai kunwa. Wasvika kuya mumwe anokubhadharisa mari yekuti chero kuiwana huchaiwani nekuti kwandabva kwava kure. Tisati tafamba mama panoda kunzwisa nekuti mapa nhoroondo kuti pane rimwe gore ndofunga pane mwana wekutanga paya panewo ukama. Ndikada kuziva kuti uku kumba kwachitaura kumusha kwacho ndekupi uyezve magarama makaita muripo pamusha pacho zvakamira sei? Kumusha kwaberekwa vana kuti ndekupi? Atobva kumashingo kupikita. Kumashingo kumapikita? Kumashoko. Kumashoko.
Alright. Imimo muchitarisa nhau iyi nekuti mutaura kuti mafamba ende parongobuda nyaya dzekuti ndedzoukama. Pakubviswa kwechinhu apa pamba apa. Mima makagara sei magariro enyu pamba ipapa? Ukama chaihwo chaihwo unonge uchingotiwo semuroora ukasvika pamba une maboundaries aunonzi ningi usade senge ndakaroorwa inini pabarika. Saka unenge wakunzi kuimba yana mai guru avo usapinda kwana mai sezvo ndiri munhu uya yakakura ngori munhu anofarirana kutaura nevanhu zvekutaura handina kukwanisa kuda kuzvitambira kuti nhasi oraiti tiri mumusha mumwe chete takagara ndapererwa nesauti ndonosvika here kunoita muenzi kuna mai guru kana kuti kuna mai nini ndonosvika ndononoka gokogoi isu tiri pasemuyandi maswera sei ndinokumbirawo sauti ndakaona sezvinhu zvisina pikicha asi kana ndikangosvika mba mai guru nyangwe vasimu mai guru ndazotora sauti ndaida kuwedzera murovo wangu kana mai guru ndazotora hupfu ndazondida kukodza sadza rangu ndozokudzorerai saka zvinhu zvisina kutambirika kune vamwe vemumusha mandaita sei pamasvika mandasvikira imimi kuroorwa kwenyu nokuti pari kuratidza kuti pane panyaya yakaitika pakuwanikwa kwenyu muchiroorwa imimi makasvika muchitambirwa sei mumurume? Kutambirika kwangu ndingati vatizvara ndo vakanyatsonditambira zvakanaka nekuti vakavhunzawo munobvepi chichi asi kune rimwe saidi mabvunzirwo acho andakaitwa kana nini akandibata sekuti mukomana kana achidanana nevanhu anogona kuti vasikana 345 asi pava 345 pacho ipapo pasina wamunoziva kana wani mongonzwa kuti kune wekwachivi kune wekuchiredzi kune wekwakati saka zvino pakuzosvika kwawakaita kuya wobva wanzonzi iwe ndiwe wekwachiveri iwe uti handisi wekwachivi saka kubva ipapo hapana kuzomboita relationship yakakwana yakanaka. Alright. Ngoitawo kuti da kunzwisisa vanogona kutoti imimiwo futi handi umwe anoita mubvunzo achinzwa kana vhidhiyo iri kuti imimiwo kumusha kwenyu zvinogona kunge zviro zvekumusha kwenyu imiwo mune zviri pamuri here zvinogona kuti mega munogona kuti inini nekuda kwekuti ndinewo chipo chandinacho ndinogona kubvuma kuti zvishuwa zviri kuitika pavanhu vangu zvingadai zviri kukonzereswa nemunhu ari kuita ushereketwa pandiri seni zvangu kumusha kwandaberekwa tiri vanhu vai vakakurira muchechi isingaiti zvechipostori chero nanhasi havatombodi zvechipostori kana kuita sei asi inini munyama dzangu ndine zvandinonzwa ende ndine zvandainzwa kana kutoona ndaigona kutoona andisi ndiita kunge ndakarara asi ndisina kurara sekupinda kwandakaita mumusha umu ndakatoona kuti mumusha munomu hamugariki mune zvirimo ende zvinonzi pamwe pacho uchisvika mumusha vamwe vanokutesta kuti uone kuti wakamira sei waona kuti waramba vanobva vaita zvimwe zvinhu kuti zvinokurwadza mumwoyo mako iwewe kuti sei waramba zvatiri kuda nekuti nditori nepamwe ndine nhumbu yemwana mukomana wokutanga uyu wemukomana uyu muhombe uyu ndakatobuda panze ndaiva netsika yabuda panze usiku ndobva ndatodzokera mumba ndadzokera mumba ndasina kutomborara kana kubatirwa nehope ndakatoona munhu achipinda nepahwindo pane bhagilaba pakavharwa ndobva mira zasi kwemakomba wangu ndobva nditi handi ndobva ndamuti ndinoendepi usiku huno handina kwandinoenda saka munhu iyeye akabva andirova anga akaisa maoko kumashure akabva andirova neshamo katru mumakumbo ndobva ndaskrima ndobva ndaita kunge ndaita kazvivindi kekunyarara kaike anobva ndaona kuti azviri panapa hazviiti ndobva ndanyatsozoridza miri vanhu ndobva vamhanya vachiita sei vachiuya chii ndasisina simba makumbo angu yese miri wangu yese wangu sisina simba kuti ndikinure dhoo ndione kuvhurira vanhu kuti vandininge saka ndakatombogara almost dzinenge kana ma30 minutes 40 minutes ndakangogara mbemo vanhu vachingonditaudza kuti vanzi kuti ndiri kufema here kana kuti ndobva ndazobuda panze nerimwe pamwe zvaizvokuti munogona kuti tatsva stereki takarara ndandakatorara nemurume takangonzwa jecha remurwizi riya riya rakapushwa mumba kunzi wa asi mutsinga hatina kuunzwa kana kuti titi chii hapana saka zvinhu zvakandinetsa futi chi izvozvo. Alright. Haya tingokurukura tedu tichida kunzwisa tichidzoka panhau yedu yanhasi nhau yevana saka vanawo chinonetsa pavari chete kusafamba pane zvimwe zviri kuitika pamiri wavo here kana kuti ungori urema hwekusafamba? Vana urema hwavanahwo ndehwekusafamba kutaura vanotaura kunyora vanonyora
asi nhau inenge iripo ndeyekuti vana vari kuteteka muviri, kutetepa kana makumbo ava zvokuti iko zvino makumbo avo senge ari grade 5 atoslida miri kudai semunhu akanga asina ucheya kubva ari mudiki aslide asina futi comfortable yekuti aite sei agare zvakanaka. Izvi handina 2 years ndazvitenga. Saka munhu uya anga achingogara akazviunganidza akapetera one side akangozviunganidza akazvipetera one side, saka iko zvino amonyoroka. Saka zvimwe zvezvinhu zviri kundinetsa kuti zvino mwana uyu achasvikepi riini akadii zvozodii. Uyu mukuru wacho futi makumbo avo achakwanisi kutwasanuka vese kutwasanuka kuti aite straight. Kana vakagara uyu muhombe anogona kufunya chisero asi uchiya chaizvo pari zvino haatorina. Ndiwo makumbo ake ndochi yaanoshandisa haatototi haatorina yongoti anytime unogona kunzi mwana haana chekufambisa ende hakuna munhu anomusumudza kuchikoro kwaari. Alright, mwana ari kudzidza kupi? Anodzidza padaniko. Muhombe wacho muhombe ane makore makani muhombe uyu? Ari kutena 21 this year. 2021 ndiye mukomana. Alright. Mumwe mubvunzo wandingada kuita ndewekuti pari zvino handizivi kuti mati makafamba kwakawanda kwese uku kuri kunyanyobuda nyaya yekuti chii? Nhau iri kunyanyobuda kuvana inhau yekuti ndeye ushereketwa divisi. Vana vanonzi vanoshandiswa nedivisi. Alright. Vamwe vanotaura kuti masikati vanenge vasiri vana, munenge muchiona kunge vana. Vamwe vavo vanotiwo manheru vanenge vasiri vana, munenge muchiona kunge vana. Zvekuti mukakwanisa kumuka munogona kutona itori nyoka yakarara panorara mwana. Asi nenhau yekuti isusu tine tisina meso emweya handina chatinoita sei chatinoona ndechingoti ndine mwana wandakaita sei wamakabata. Ivo vana seuyu ane 21 nemumwe musikana uyu vanokwanisa kutaura, vanombotaura here mama kuti tinorota hope kana tine zvatiri kuona? Senge musi holiday yapera iyi mukuru wacho anononoka kurara nenhau yechikoro chaari kuita ichi. Saka anenge achiti amanheri aya pasina noise andopanoverenga. Anobva andibhipa ndobva ndamuka ndobva ndaenda mavanorara. Mama, kubva kuma-12 kusvika izvezvi dzadza kuma-3 pane chinhu chiri kufamba pamusoro pemba zviita mutsindo pamusoro pemba. Saka ndobva ndatodini pai ndobva ndatomira zvanzi kuti nditi mbavha kana kuti nditi chii ichidei pamusoro pemba. Saka ndobva ndakabva ndambomira ndezvoshuwa mutsindo wacho waityisa pamusoro pemba. Ndobva ndamutsa vanhu pana munhu akaita sei nakamuka kuti rara ingosiyana nazvo ndezveusiku. Saka paunozofamba paipa zotonzi ndizvo zvinhu izvozvo zvinenge zvichitouya zvichitoita sei zvichida kushandisa vana. Zvino dzimwe dzenguva tiri kuona kwakaita uyu akashunura zvechingotendera zviri panzvimbo chi zvokuti vamwe kutaura kwanotaura kuti mumba muno mutori negirazi rinoona munhu ari kachana. Isusu tiri panamba kutaura kwese pamwe kwatine chiita kuno anenge achitozviona kuti amanheri anenge akuplaya sevidhiyo munhu iyeye akuplaya sevidhiyo kuti nhasi aswera achidai zvaari kuronga zvakadai ari kuzodai. Alright. Kureva kuti munhu woshereketwa anoona anotoronda tsimba dzenyu dzese zvaanoita. Alright. Then mati pane uyu asina dambudziko, hapana zvimwe zviri paari zvinomunetsawo number 2 uyu? Zvinomunetsa iye sisi takamutarisa haana. Asi nemukufamba weimo kwatinenge tichiita unopedzera wakudzwa kunzi ndaona azogara pasangoti musana agarawo futi pasisi zvakaita mumba menyu munofanira kuita zvirema 5 zvikufanira kuita mumba menyu. Alright. Zvaita zvirema 5 vobva vaziva kuti final zvaita zvavanga vachida vanhu ivavo. Vanhu vacho ivavo. Ndanzwa muchimboti pamakarorwa pane makarorwa pabarika. Kune here imwe imba pamba ipapo iri kuita dambudziko rimwe chete seramuri kuita imimi kana kuti ndimi chete imba yenyu? Munhu akazviita ndibamunini vemuimba yekupedzisira mwana wavo wekutanga vakamupa zita remurume wavo. Haana kufamba, anga asingagoni kumuka, anga asingagoni kuita sei. Aiva munhu aiva nesimba asi simba racho risina zvari kuita sei zvarinoshanda kuti adye ega agoni kuti aite sei haana chanogona asi simba rekuti akakubata kudai so kana newe ega unosarenda. Saka
sekufungawo kwevamwe vakati nhau inogona kunge itoripo ndeyekuti mwana uyu akapiwa zita remunhu uyu, saka zvinhu zviri pane uyu zvakuenda pane mwana chi zvakunogarira pamwana uyu, saka mwana iye haana kuzomborarama nguva yakarebawo zvikuma 3-4 years anenge ndopakashaya. Alright, vanoona ava vari kukwanisa here kuona kuti munhu uyu ari kushandisa vana anoshandisa simba iri achiriwana kupi? Vanokwanisa kubatsira vacho vanokwanisa here, vari kwanisa kuzviona here kuti munhu ari kuzviita uyu simba rake racho ari kushandisa achizviwana kupi, muroyi here kana kuti? Iye kutaura kunoita mamwe maprofita vanoti vakaenda kunoromba yeti vasingazi kuti vari kutoromba vachitsvaga mhingi yekuti ndiwane chikafu chakawanda. Alright. Saka kuenda kwavakaita vanga vasingazi kuti zvichazosvika panhau yatava nhasi, vasiri kuziva nekuti pane pamwe pandakatomboenda ndikasvika zvichinzi mudzimu wenyu waramba kuti mwana uyo afe. Bozi kutaurwa kwazviri kuitwa zvaifanira kunge ndakaita vana 3 vanofa, then vana ava vafa, handichafa futi ndakasvara futi mwana. Alright, kureva kuti mudzimu wenyu imimi mudzimu ari kunzi mudzimu mumusha mandaberi mandaroorwa ndo mune mudzimu uri kuto mudzimu wakaramba kuti hatingatanyangwi nemutorwa kureva kuti mutorwa ndiye ari kuita zvinhu zvimumusha ndiye ari kuita zvemushonga mukati memusha mandaita sei mandaroorwa. Alright, simba iri rainzi anonotsvakaiva simba rekuti anenge achikwanisa kumangoti anga achikwanisa kuwana chikafu airima here kana kuti kunzi akarima setori ukarima portion diki unokwanisa kuwana zvakawanda. Nekuti minda iyi hatingamboti minda inganzi inganyanyopa chikafu chakawanda kudaro, nokuti mumunda 1 munogona kubuda raisi rechibhoyi, munogona kubuda chipagi, munobuda nzungu, munobuda zviyo. Alright, uri munda mumwe chete kureva kuti munda utoripo watwa maposheni asi munda wacho usiri zvekutoti unongoziva kana vanoziva kumusha anonzi madhireni ekumusha minda yekuti munogandurana nemakandiwa, hausi munda wekuti ungazonzi wabuda kana kuti 10 bags dzechibagi ubva wanzi 10 bags dzenzungu ubva wanzi 5 bags dzerukwesi, uri semumunda iwoyo unenge wamborima zvakanyanyika. Saka munda uyu utoriko uri kuikohwa kudaro, asi iko zvino inhau yekuti hauchashandiswi nemunhu waiushandisa, wakushandiswawo neumwe. Alright, saka hauchaiti sezvawaita ya pakaipa. Regai tidzoke zvedu munyaya yedu. Handizive kuti imimi panguva inoenda kupai mukana svika pakupendera rubatsiro rwamungada kumhuri yeZimbabwe makadinangana nedambudziko ramanga muchipa nhoroondo yevana venyu. Inini rubatsiro rwandingada chekutanga ndikawanawo mubatsiri anogona kubatsira vana avo pasina muripo, nekuti handisisina kana senti handichina. Chechipiri ndikaonawo pekugara nevana avo, nekuti patinogara panenge pakamanikidzika 1 2 ini ndoita zvekutengesa, ndikabuda ndikaenda kana kunohodha mwana pamwe anogona kunge ari ega, anogona kugwesha kuenda kutoileti, anogona kusvika mutoileti makameseka, kuti achifunga kuti nditore chikorobho ndidedze munhu kuti ningiwe uya udai, anoona kunge ndinoita sei ndiri kunetsa vanhu, anozongokwira pachemba paya pakadaro. Uyu muhombe uyu mudika hatogoni, kana kuri kuti itoileti yake ndinomusiyira chigubhu zvepu, anozoita ndadzoka ndingomusiyira chigubhu kana wakuda kuti adai kubva waitira muno, nokuti hatogoni kutozonokwira chemba yacho. Ndo nhau imwe yandinochemawo kuti dai ruzhinji rweZimbabwe ragona kundinzwawo, ndikaonawo pandinogara nevana ava kumusha ndakatovakawo, ndakavakawo raundi yangu nekona zvekuti ndinowanawo pekusvikira nepekutangira, asi kuti ndigare kumusha uku nenhau yevana kuti kuchikoro, uye vana vacho vanogara vachirwara semuhombe uyu paform 4 yake haana kutobuda zvakanaka nenyaya yekuti mamwe maexamu akanyorwa asipo, akatorara kudhoma uku ndizonoda kunodai ninge aripi, ninge ari kurwara akarara kudhoma, form 4 yake haina kutobuda zvakanaka. Uyu mumwe wacho wiki rikatopera kana 2 weeks dzikapera musina kudetswa kuchikoro moti mwari kudzwai, asi utozoti rechi3 racho nokutofonera kunzi mwana warwara. Ndita rinomwe musi wandakatomboenda kumusha ndaida kutonopedza wiki ndiriko chiti ava zvari kuchikoro
regai zvandine mudiki regai ndibhuye noshanyawo kumusha chichi ndakaita zuva rechi2 ndiri kumusha meseji ichipinda mwana arwara ndichidodai ndobva ndatoti hapana ndichandikwanisa kutogara meseji yapinde ndakutoenda zvakaoma mama ndiri kunzwa shungu dzenyu handizive mashoko ekupedzisira mungada kusiva uyezve ndingada kubvunza kuti muri kunzwa sei nedambudziko muchiona kuti vana venyu hapana chinoratidza kuti upenyu hwavo uchazenge hwakaita sei nekuti munhu kuti akwanise kuita zvese zvaanokwanisa kuzvitora achizvifambira ega saka tingada kungosiwa kushungu dzenyu nemashoko enyu ekupedzisira. Shungu dzangu inini kana nanhasi ndinonzwa kurwadziwa ndakatosvika pakutobatwa bp tese murume nemukadzi nenhau yekuti nhasi mukadzi ndafa vana vanorarama uye vanoda ndiani anoda vana nhasi uno ndiri upenyu kudai ndina kana weukama anouya kuzoona vana vakuti naime mati vana vadai andini tingori munhu anozviraramira nemurume wavo ende ndinototenda kuti murume wangu akakwanisa kunzwisisa dambudziko ratiri naro saka ndinongoti dei Mwari nevari nezimbabwe magona kundibatsira ndikugara pandochema apa panopinda musita mevana ivavo kuti ndasi ndikanzi ndafa vanogona kusora vachibatsirikana neuye anofamba kuti vana vamai vangu ndakamborwara zvekuti ndakati Mwari imbondisimirirai ndione kuti vana vachazviita zvino zvinondirwadza zvokuti ndikazvifunga ndiri ndega nyange ndakagara kudai sondongoona misodzi yakutoerera kuti Mwari imbondimirirai zvozodii nhasi mukanditora vanavo vakadai hakuna munhu anovada kana kuti titi tatombonziwo mafunction kana vehukama kwandaberekwa ini handina kana anoziva panopapa pandogara kwandaberekwa chero anouya achiti ndauya kuzoonawo vanhu kana nhamo dzikanzi kwaiti kana nhamo cheko cheko unogona kutotonzwa nhamo vanhu munhu atovigwa tinokuudza sei iwo une dambudziko revana saka zvinhu zvinondirwadza zvokuti ndakangosvika pakutukwa nomwe mwana wabamunini vangu inini akandisi ndida kutora mwana wamunin'ina wangu waanogara naye waiabuse ndikati ndipe hei ndigare naye zvikanzoda kumuchengetesa zvirema zvako ndikati unotuka vana ndovaita sei inini ndiri pano tuka inini nezvangu kwete vanavo uri kuzvitsvagira mhosva nezvinhu zvisina saka zvimwe zvezvinhu zvinondibata kuti waraiti kwandaberekwa hakuna anovada kwandaroorwa kwacho hakuna anovada zvozovei wandichapa dambudziko ndeuyu pada anofamba saka Mwari kana muchitsvaga inyu torai uyu tongai mavatora ini ndozotevera kumashure nekuti vanosara vachitambura nekuti kana munzvimbo chemuma ndinogara unotonzwa zvitonzi pamba patova pajairos chiri mashoko anorwadza zvokuti nyange ndikafamba kutsvaga imba chako nhasi unoona ndikanzapuwa notisi ndogona kupedza gore sinditsvaga imba pano pacho unenge usingachadiwi kwauri kufamba ukangobaudzwa kuti ndine vana vakaremara vanopedzisira vakukudza kuti hapana imba. Right, mama tinovimba muri Zimbabwe iri kunzwa kuchema kwenyu kuti Mwari akunyaradzei handizivi kuti vanoda kukubata vanogona kubatai panhamba dzipi munokwanisa kutaura here nhamba dzenyu dzekuti tikubatei vanokwanisa kundibata munokwanisa kundibata pa0778 33 45 22 alright munogona kudzidzokorudza zvakare 0778 33 45 22 tinotenda mazvita mama tinotenda